Amen. Ndinokukwazisai nezita raJesu Kristu muponesi wedu. Haleluya. Da kuti tine Mwari pane dzino nguva neprayer session yenge pakati pedu. Mwari ngavatitendere pamadekwana anotiverenge shoko ravo riri pana Leviticus chapter 19. Leviticus chapter 19 kutangira pavhesi ya 33 kusvika pavhesi ya 34, tozoenda zvakare pana Exodus chapter 23 kubva pavhesi ichangobata pavhesi ya 9. Leviticus chapter 19 verse 33 kusvika pa 34. Chapter 19 verse 33 kusvika pa 34. Kana mutorwa agere newe panyika yenyu, usamuitire zvakaipa. Pa 34. Mutorwa ugere nemi ngaave kwamuri somunhu wakaberekwa pakati penyu. Unofanira kumuda sezvaunozvida iwe, nokuti nemiwo makanga muri vatorwa munyika yeIjipita. Ndini Jehovha Mwari wenyu. Remember pana Exodus chapter 23 verse 9. So Leviticus chapter 19 verse 33. 23 verse 9. Leviticus chapter 19 verse 3 inoti kana mutorwa agere newe panyika yenyu usamuitira zvakaipa. Mutorwa ugere nemi ngaave kwamuri somunhu wakaberekerwa pakati penyu. Unofanira kuti umude sezvaunozvida iwe. Nokuti nemiwo makanga muri vatorwa munyika yeIjipita. Exodus chapter 23 verse 9 inoti iyo usatambudza mutorwa, nokuti munoziva mwoyo womutorwa zvakakanga muri vatorwa munyika yeIjipita. Saka mandekwana ano Mwari ngaanditendere kuti titaure nyaya ine musoro unotiwo nekuti newewo wakange ndo musoro watichapa panapa. Tichaona kuti Mwari vari kutaura naIsraeri vachiti, iwo kana uchinge wasvika mukati menyika ichipikirwa, uchinge wasvika mukati menyika yeKenani, wagara samambo, zvirokwazvo wagara zvakanaka, wava master usisiri servant, usiri pabondage, wava free usisiri slave. Kana pakachizoita mutorwa anouya kuzogara newe, kana pakachizoya mutorwa achazogara pakati penyu, zvirokwazvo unofanira kuti umubate zvakanaka, urege kumubata zvakaipa, nekuti iwewe waiva mutorwa pakati penyika yeIjipita. Nokuti Mwari chaari kutaura panhu chekuti nekuti newewo waiva mutorwa, saka unonzwisisa kuti kuva mutorwa kwakamira sei. Nekuti newe waimbova slave panyika yeIjipita, saka usabate slave, usaite mumwe munhu nhapwa, nekuti unonzwisisa kuti slavery yakamira sei. Saka nyaya yekutaurwa pano naMwari ndekuti nekuti newewo wakange uri mutorwa panyika yeIjipita, saka haufanire kutambudza mutorwa. Pavhesi 23, pavhesi 9 Exodus chapter 23 inobva kuti usatambudza mutorwa, nokuti munoziva mwoyo womutorwa zvamakanga muri vatorwa munyika yeIjipita. Nokuti unoziva kurwadza kunoita kuva mutorwa, nekuti waimbova mutorwa panyika yeIjipita. Saka nekuti newewo wakanga uri mutorwa panyika yeIjipita, haufaniri kutambudza mutorwa. Saka nhasi tautaura nyaya inongoti nekuti newewo wakange, nekuti newewo wakange. Saka uchaona kuti mukati meupenyu Mwari chaari kutaura panhu chekuti unofanira kunzwi munhu akambenga ari musituation anonatsonzwisisa kurwadza kunoita situation iyoyo kana akuiona mune mumwe chero iye akuda mairi. Saka pana shoko raMwari riri kuti nekuti newewo wakanga uri nherera, uri nhapwa pamusha wababa mukuru wako. Saka izvi ndizvo zvinhu zvazvakuitira, zvawakura, zvinhu zvazvakunakira. Haufaniri kuti unge uchitambudzawo nherera dzinotevera mumashure. Hazvina basa kuti nherera yacho mwana wababa mukuru wako vakambokurera, hazvina basa kuti nherera yacho ine chekuita nezvakamboitika kumashure. Poindi rimboripo pana vanhu ndeyekuti nekuti iwe waiva nherera, unonzwisisa chaizvo kuti kuva nherera chii. Ndiwe munhu anofanira kunatsokunzwisisa kuti haufaniri kutambudza nherera, nekuti unonzwisisa macircumstances, nekuti wakazvirarama, unonzwisisa kurwadza kwazvo, unonzwisisa mubatirwa waitwa rafu, unonzwisisa mubatirwa waitwa senhapwa pamusha ipapo, unonzwisisa kuti zvaikubata sei uchipuhwa chikafu chinenge chasara, unonzwisisa zvaikubata
sei uchitonge ndiwe mendi wepamba ipapo, unatozvinzwisisa izvozvo nekuti wakanga uri nherera. Mwari vari kuti kuna Israeri, kana muchinge masvika mukati menyika yeKenani, regai kuti nekuti tava mamasters, regawo tichitsiva zvatikatwa mukati menyika yeIjipiti, tichitorawo maservants namaslaves, zvinokwazvo tigotsiva zvatikatwa mukati menyika yeIjipiti, tichatsiva zvatikaitirwa navaIjipita kune dzimwe ndudzi dzatichagarisana nadzo. Ndodambudziko ratinoita savanhu tichinama tichirarama mukati menyika. Munhu akakura ari nherera akabatwa rafu, kana achinge akura ane history yekuti anoda kubata dzimwe nherera dzaanenge awana mukati meupenyu zvakaipa. Unonzwa achitotaura achiti hapana chamunotitaurira isusu, takakura tichibatwa rafu saizvozvi, ndo zvinoita upenyu, it's my time. Asi shoko raMwari Baba riri kuti nekuti newe waiva nherera, saka unofanira kunzwisisa kuti unherera unofamba sei mukati meupenyu. Shoko raMwari riri kuti kudii mukati mezuva ranhasi riri kuti nekuti newe wakambinge uri murorawo usati wava amwene. Saka unazo kunzwisisa machallenges anosangana nawo nemuroora achangosvika mukati memusha waasvika kuti aendemo waanotanga kunopinda mukati maamweni. Unonzwisisa machallenges aanosangana nawo navamweni nekuti newabva wamuroora wakasangana namachallenges wayo. Unonzwisisa machallenges ari mukati memusha anowanikwa nanaatete vakadzoka kuvarume vanenge vari mukati memusha kuti vanenge vachiita sei. Unozvinzwisisa nekuti newe waimbva wamuroora usati wavamweni. Saka shoko raMwari riri kuti kudii? Riri kuti kwauri iwewe kana uchinge wazokura, vana vako vachinge vazoroora, zvirokwazvo rega kubata muroora achaya mukati memusha wako senhapwa, nekuti newe unonzwisisawo kuti zvinhu zvaifamba sei, nekuti wakambenge uri muroora aibatwa zvakaipa navamwene wako. Saka iwewe wakufanira kuti uchichinja zvinhu, ubate muroora achauya zvazvino zvakanaka, uchinzwisisa pakunzwisisa kwawakaita kuti izvi ndaiti ndakazviitwa nanaatete vangu zvaindirwadza ndaisazvida, izvi ndaiti ndakazviitwa navamwene vangu zvaindirwadza ndaisazvida, saka handingazviitire kumuroora wangu, nekuti newewo wakambenge uri muroora, saka unonzwisisa nyaya. Saka shoko raMwari riri kuti nekuti newewe waimbova house girl usati wava madhamu, usati wava bhosi, unatonzwisisa machallenges anosanganwa nawo nahouse girl achishanda mukati memba. Unatonzwisisa kuti zvinorwadza sei, nekuti newe waimbova garden boy usati waane musha wako une garden, nekuti newo waimbvawo chikorobho panguva iyoyo uchidhiraivha chikorobho uri munhu anotaridzwa pasi, uri munhu anotsvaira. Saka ndizvo zvinofanira kuti zvinzwisiswe newe kuti zvakafira sei kana uchinge wazwa nemushando wako house girl, kana uchinge wazwa nemushando wako garden boy. Unofanira kunatso kunzwisisa kuti zvairwadza sei kushanda mumvura yachinaya usina kana magambutsu, usina kana raincoat, usina kana chii. Haufaniri kuishandisa seexcuse yekuti ini matenzi andatowa garden boy zvatonaka mazuva ano izvi, ini ndaibva ndatozoshanda ndakadai kuchitotonzwa chando chitonaya kudai kuti watozodai moda kutojaidzwa, isu takashanda takadai, isu matenzi atakaitamba house girl, isu murungu wangu aitodai, muno muri kutodya makuseni namasikati namanheru, ini ndaitodya chikafu chamakuseni chete. Zvakanzi neshoko raMwari hazvizvo zvaunofanira kuita. Unofanira kunzwisisa kuti inini zvandaiitirwa panguva iyo, panguva yandakatambudzika ndiri mutorwa mukati menyika yeIjipita, handisi kufanira kuzozviita kana ndichinge ndasvika munyika yerugare kune mumwe mutorwa. Inini ndichaseta a good example. Saka Mwari vari kuti iwe usati wava nemba yako wakambenge uri rojawo, iwe waitoroja. Saka unonatsokunzwisisa kuti upenyu hweroja hwakamira sei, unonzwisisa nhau dzacho dzokukwidzirwa marendi, unonzwisisa mitemo inopiwa namalandlord nekuganza kwawo, unonzwisisa nhau dzacho kuti dzakamira sei pakugarisana, unonzwisisa nhau dzacho dzamajuti, unonzwisisa nhau dzacho dzekuti dzinosiyana sei, unonzwisisa kuti mari inotomboshayika nokuti wakamboishayawo. Saka shoko raMwari riri kuti panapa kana iwewe uchinge wazoita landlord, kana kuti wava landlord mukati meupenyu hwako, unofanira kunzwisisa kuti pane imwe nguva iwewe waiva roja, saka wasazobata roja chagara pamba pako rapo, nekuti newewo waimbova roja. Saka unozvinzwisisa iwewe kuti dzimwe mwedzi mari inononoka kuuya, mwe mwedzi mari yacho inotonetsa kuwana. Unozvinzwisisa iwewe kuti zvodii dzimwe nguva vaunogara navo
vanogona kuita machallenges avanoita ekuti vanenge vaita kutobatsirwa newe, nokuti panguva yavaroja waitotarisirawo zvinhu izvozvo kuti zvirerutswe nalandlord waaigara naye, chero iye asina kuzviita, kwete kuti ushandise maexcuses emaabuse awakaitwa nekubatwa ravo kwawakaitwa panguva yawairoja, kuti umashandise kuvanhu wava kukurojera kuti zvatonaka mazuva ano, ini handikuitisei chakati, kana kuti matonaka mazuva ano maakuita so, ini ndakatonaka nokuti nokugara makazodai hamutodiridze gadheni. Isu taidiridzwa gadheni kwatanga tiri, taidiswa washedi, taidini tichiroja. Shoko raMwari riri kuti patime yawakanga uri muIjipita iwe Israeri, slavery nekubatwa senhapwa mukati menyika yeIjipita yakanga isiri training yekuti uve emonster, yanga isiri training yekuti uve munhu akaipa, yaive training yekuti udzidze kuti zvoni kuva mutorwa kunorwadza sei, kuva eslave kunorwadza sei, kuva nherera kunorwadza sei, kuti kana newewo uchinge wava paposition yekuva ndiwe master uchabata sei ari pazasi pako. Ndozvokutaura shoko raMwari kuti iwewe usati wava bosi waitombowa mushandi, saka unonzwisisa nhau dzanyu kuti dzinofamba sei, unonzwisisawo zviro kwazvo kuti pane dzimwe nguva dzekuti vashandi vako vanombodawo kuti zviro kwazvo uvabatsire. Pane nguva unonzwisisa zviro kuti apa panotarisirwa inini kuti ndinzwisise, nekuti inini ndaimbowa mushandi ndiri pasi apa. Vanhu ava tiri pazasi apa vanodawo kutopfeka maworksuit, vanoda kutoshandawo vakadzivirira, vanoda kutoshandawo vakadai, vane kodzero dzavanoda vachishanda. Saka ndizvo unofanira kuzvinzwisisa, nekuti newewo waimbowa mushandi usati wava bosi, kwete kuti utoshandisa nhau yose kuti isusu pataishanda tiri pasi apa isusu taingoshanda isusu matouya zvanaka imimi isu madhezi atikatanga panapa here taitsiga zvinhu zvakufamba namaconvention taitsiga nemusoro isu madhezi atashanda panapa panga pasingajaidzwe munhu panapa pataipa maposition yeye ende mauda kutotanga kutotinetsa. Shoko raMwari riri kuti nekuti newo wakange uri bosi, waimbowa kumadhaga uchikanya zvidhina uko, wakange uriko, saka unofanira kunzwisisa nhasi waa muofisi kuti kwakamira sei. Vanhu vanofanira kupa take, vanofanira kupiwa zvinhu zvekupfeka zvakakwana, maprotective gadgets anodiwa zvose zvakakwana, utano hwavo unofanira kuchengetedzwa. Zvose waichemera panguva yawave mushandi uchiri pasi, unofanira kuzvirangarira wava kumusoro kuti zviro vanhava vanofanira kubatwa zvakanaka, nekuti newewo wakambenge uri mumakumbo avo. Saka yaisava training yekutrainwa kuita utsinye, yaisava training yekuti uchinjwe muraramiro wako, yaive training yekuti unzwisise kuti kana inini ndakarwadziwa nechinhu ichi, hama yangu yandatora nhasi position maii ikurwadziwa sei, nekuti newewo wakambenge uri nherera ichitambudzika, nekuti newewo wakambenge uri mustreet, uri street kids, nekuti newewo wakamboita stranded wakatombodyiwa chikamu chemupini, nekuti newewo wakatomboshutirwa nemari yebhazi, saka ukaonawo anenge ari stranded zvekushutirwa nemari yebhazi unofanira kunzwisisa, nekuti newewo wakatomborara nenzara, saka ukaona ari kukumbira chikamu unofanira kunzwisisa, nekuti newewo wakambenge uri musituation iyoyo. Saka zvino nekuti wapa situation iri nani, zvirokwazvo unofanira kunzwisisa kuti munhu ari musituation yakadai hatifaniri kumutorera advantage, hatifaniri kutsiva zvatikaitirwa pasituation yakadarika kumashure navamwe, hatifaniri kupedzera enga yedu papo, asi tofanira kuti timuitire zvakanaka, nekuti tinonzwisisa kuti ari kurwadziwa sei, tinonzwisisa kuti ari kunzwa sei, tinonzwisisa kugumirwa kwake, tinonzwisisa kurwadziwa kwake, kwete nekuti takazvinzwa asi nekuti takazvirarama, nokudaro zvinorarama matiri. Saka tinofanira kuti timubatsire. Saka shoko raMwari rinozopedzera richitiro pana vaRoma chapter 12 vesi ya 2, musaenzaniswa nenyika ino asi mushandurwe murangariro wenyu, muchizvivandudza kuti midze muzive kuda kwaMwari kwakanaka kunofadza kwakakwana. Rudo ngarurege kuva nokunyengera, vengai zvakaipa namatirai zvakanaka, farai navanofara, chemai navanochema. Musatsiva munhu chakaipa kana akakuitirai chakaipa, tsvagai zvakarurama pamberi pavanhu vose, kana zvichibvira nepamunogona napo ivai norugaro navanhu vose. Usakundwa nezvakaipa asi ukunde zvakaipa nezvakaipa. Amen, haleluya, haleluya. Saka shoko raMwari pavari kutaura panapa richiti aiwa, vengai zvakaipa, muite stiki kuti zvakanaka, mochema nevanochema. Musakundwe nezvakaipa
asi ukunde zvakaipa nekuita zvinhu zvakanaka. So no matter what situation bayakakupinza, no matter muraramiro wakaita kumashure, zviro kwazvo kunzi naMwari, every experience yaunopinda inorwadza, every experience yawakahumiliatwa, every experience yawakasuffer, every experience yawakapinzwa panomanikana nekuda kwavanhu nekuda kwamasituations, ilesson rekuti kana uchinge wazosvika panguva yakanaka wakaona someone ari panzvimbo iyoyo, iwewe unonzwisisa zviri nani kuti munhu uyu ari kutambudzika zvakadii, nekuti newewo wakange uri mutorwa mukati menyika yeIjipita, nekuti newewo wakambenga uri aslave mukati menyika yeIjipita, nekuti newewo wakambenga uri on bondage mukati menyika yeIjipita, nekuti newewo wakambenge uri muroora, nekuti newewo wakambenge uri uri marunjeya, unonzwisisa nhau idzi kuti vanhu vanotaura sei pamasoro pana marunjeya, nekuti newewo wakambenge uri munhu wakaipa, zviro kwazvo unonzwisisawo kuti situation iyi yakamira sei, munhu anofanira kubatsirwa sei, nekuti newewo wakambenge uri munhu asingazivi asi wakatorwa nguva navanhu vakakudzidzisa. Saka shoko raMwari riri kuti kana wazova pasituation iri nani yekuti unofanira kubatsira munhu, svika panguva yekuti umubatsire, rega kutsiva zvawakaitirwa uchiri munyika yeIjipita, nekuti newewo unonzwisisa chaizvo chaizvo kuti mwoyo wemutorwa unonzwa sei, unonzwisisa kurwadza kwazvo, waimbova munyaya iyi, nyaya iyi unoinzwisisa. Nezita raJesu ndaramata, mbere kuzozvikara kwaari Mesiya kudzamara kusingaperi. Amen.